to pay now. Who is Lord of Lords supreme? Will approach his throne of glory, singing praise and the joyful noise. As there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Heaven's voice, stand at attention, listening to the great array, as we sing the song of freedom. Hallelujah, home and last, as there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. We want to sing together. Let's go, everybody, let's go. Yes, there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Yes, there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. As there will be a celebration, heaven sweet, refrain and chorus. We will sound the chorus, we will sound the anthem. Sweet refrain, our song shall be. Toda kuchingamidza mose pachirongwa Family Matters mukati mezuva ranhasi. Nhasi tine nhaurwa yakakosha yatachida kuti titsenge pamwe chete. Irova Mbira riri kusvipa mate, asi vazhagi vapondi tinavo vakatogumbuka vasati vashatiriswa. Saka Mwari dai angaukomborera akuitire zvakanaka. Also thank you so much kuna vanhu vakawanda vari kutaura wherever they are, kutumira messages and all that. Varongoti we are watching Family Matters from Chakati musimbise dare. Mwari dai angaukomborera akuitire zvakanaka. Keep on praying for us and give us mazano anotobvokwa muri tashandisa. Dare redu sanganai nevanhu totangira pana. Makadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu pano Family Matters. Inini ndinoitwa Mai Ngwenya, mai vevasikana. Thank you so much. Yes. Makadiniko vadiwa vateereri navatariri. Mufaro wangu kudzoka Family Matters. Uyezve ndakatumwa sinyora. Zanzi timboroseiwo. Netimu reku United Kingdom. Saka ndichangomhorosa madzimai ekuZAWAC, Zimbabwe Adventist Women Abroad Conference. Tisingakangana futi ZAWAC yeku-US vatakasangana navo. Tochimhorosa zvakare veZUSDAF. Havasi madzimai chete ava zvabatanidza nemunhu wese. Fellowship yeku-UK. Ndisingakangani zvakare madzimai ekuThe House ndishoka nana mother advisor veku-UK. Takava nenguva yakanaka chose. Tinomuchingamidzai
pamwe chete nenyika yese yakatitarisa. Thank you so much. Regai tingowedzera ipapapo. Advocate fresh from the US, the UK. Vakanga vaenda vakanomiririra boka ravo rekuimba seminars and all that. Marede anga ukomborera akuitira zvakanaka. We were so happy neinteraction yamakaita nehama neshamwari. Mara achikukomborera achikuitira zvakanaka. And we are so excited with how you people are coming together abroad. Muchinamata mwari wapfeka hembe dzedhoka kuti wafunge kumusha chaiko chaiko. We are so happy and we want to encourage you kuti murambe muchidaro. Marede anga ukomborera akuitira zvakanaka. Well, manje tinoita kupiwa masweets eku-UK and all that. Advocate, please, tapota. Yes, next. Makadini wadiwa wateereri nevatariri. Ini ndinonzi Elder Nyamazana, mufaro wangu kusangana nenasi. Thank you so much. Yes, next. Makadiyama, star rangu Lilian Mchechetere, ndinofara kuva nemi paFamily Matters. Amen. Yes. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, indinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Amen. Toda kutenda chose. Mukati mezuva ranhasi gono, ndanga ndichida kutiko tikurukure nevadare nhasi. Nyaya yakadaro yekuti iko ikasakurukurwa hazvizonyazomire zvakanyatso kunaka. Inyaya yekudzora nekuranga mukati memusha. Discipline. Ndo nyaya yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Kune ndakaratidzwa imwe picture paWhatsApp yekamwana kakaisa musoro pasi kakabata ndiro yeporridge here yaita kakudeuka makumbo ari pasofa. Paine munhu mukuru akashamisika kuti mai vacho achitoti itoregai kudaro anozochina. The issue of discipline. Tinoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi because zviri kubata mhuri dzakawanda. Pane vamwe misha yakatoparara nekuti warova munonga. Anorova vana kunge imbwa and all that. Zvovhiringidza musha kana kuti wosiyiwa wakadaro here zvoitwa sei and all that. Ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. But let's define rakati kurei dariro redu kuti what is discipline. And kunze kwevana kuna mumba anofanira kudisciplinwe. What is discipline? And kunze kwevana kune munhu anofanira kudisciplinwa here mukati memusha. Handizvo kati kurei dariro nekukasika ndowanzofarira kuti ko vanhu vanoteerera vazive kuti toda kumbotaura nezvechii. Nditezvo here? Right, so that they don't hop in the yeah. Munoziva ndingirikiri advocate vachiri kumbofena mweya womundege. Saka handitangi nemi nhasi. Mai Muchechetere, please, our educationist. All right, thank you. Discipline, kuranga. Alright. Nekudzoreredza munzira. Alright. Ndikada kutora rimwe izwi rekuchirungu, it's training. Alright. Kuti munhu arambe ari muforo. Alright. Agare ari mugwara raanofanira kunge achifamba naro. Asatsaukira kana achinge atsauka toita nzira dzekumudzororedza mugwara. Okay. Saka ndo chatingati discipline. Alright. Kuti munhu agone kurarama nevamwe ari mugwara. Ari mugwara. Alright. Zvakadaro zvekuti mukurarama umu kune zvinhu zvinotonzi ndo zvinogamuchirika. Handizvo here? Nezvimwewo zvinonzi hazvigamuchiriki. And zviri pamalevels ese. Hurumende inodaro, kuchikoro kunonzwarwo, nemhuriwo ine some kind of zvimiso zvainoti ndokurarama kwedu pamusha pano. Handizvo here? Yes. Discipline. Elder Nyamazana, please. Let's move. So discipline tiri kuti isusu pane atinoti ma-acceptable behaviors kana ma-social norms edu atinawo even isusu speaking ne-Christian context pane behavior inotarisirwa kumwana womukristu. Saka isusu the process of then trying to instill that behavior ndo yatiri kuti isusu discipline. Saka you notice kuti mwana asina discipline usually watinowati inenge yatonzi deviant behavior. Ari kuita behavior isingatarisiri, isinga acceptike nesociety. Saka the most important thing is to make sure kuti mwana
ari kuteedzerawo zvinotarisirwa either at family level, at community level, even ari kuchikoro anofana kubehave in certain acceptable standards dzinoita kuti even agare zvakanaka nevamwe musociety. I think zvinotozocontributa even kureja zvakada secrime, drug and substance abuse kana vana waine discipline. All right. Thank you so much. Maita henyu advolve discipline, what is it? Zvakamira sei? Zvinombofamba sei? What is it? Okay, ndingangotora, thank you Mshokosh. Ndingangotora discipline in two ways. The first way andingatora kuzvidzora. Being a disciplined person. Munhu anogona kuzvipa muganhu. Kuti masakatire uchizvicheka wega. Kuziva kuti kana ndasvika panzvimbo yakadai ndinoita maitiro api. Handitika. Whether mwana mudiki anotozikanwa kuti kana uri muklasi nyarara. Nyararai. Handitika. Kana yanguva yekuti taakudya zvinofamba so. Handiti pane imwe manorms ari kutaura but anenge ari mafamily norms manje ekuti mumhuri outside of the society imimi muri kutarisira kuti munhu anoitira maitiro api, how do they behave. Pechipiri pandingatarisa ndepekuti when a person fails kuzvidzora kana zvanzi zvidzore zviri kureva kuti it's the job is on you. Usina mwe munhu akuudzira. Ukazotadza manje kuzvidzora iwe kuita discipline, then you will be disciplined. Kwakuya ma external forces to help you, whether to remind you kuti aiwa gwara ndeririri, kana to remind you kuti kwete hautori zvinhu zvevanhu, kana kuti kana muri vana munoshare zvinhu munogoverana zvakainzana. So there's that discipline which is from within, yekuti pane mwana anonzi uyu she's very well disciplined. It means kuti panofana kudzoreka, anokwanisa kudzoreka ega nepfungwa dzake. Kozoita vaivo kuti vanozonzi vari discipline nokuti shamu yakabatwa. Saka ndiwa ndingati two types of discipline yatingataura. Thank you for shedding those two very good branches. Saka ndinogona kuwedzera ipapapo kuti ndofunga tingati self discipline ndo yavatanga nayo yekuti munhu kuziva zvakafanira kutaura kana kuita kana kusaita kana kusataura, conduct yako in the context of the family. Saka that's self discipline, kuva uchiziva miganhu. And then kochita discipline as in training yambotaurwa namai muchechetere kuti mwana kana achizvarwa ari kutoda training because apa haasati akuziva kuti compliance or adherence because hapana zvacho zvekuita comply. Saka ari kutoda mavalues acho atove instilled. Saka that is discipline in the form of training. Kune self discipline in the form of training, and then kochizoti corrective disciplinary committee. Yes, yekuzonzi vanhu vagara pasi kuti pano paita zvanetsa. Saka ndoona sekuti inenge a third one iyoyo. Saka kune self, kochiti training, it's disciplining, and then zvakaita semuti kana kuti mavines wemagrapes unototrainwa kuti kana kuti macreepers maflowers anototrainwa kuti richaenda nekupi because iri harizivi direction. Saka ndo zvinoita mwana kana achiuya haana kana direction yekuti zvinofamba sei. Saka achada that training poiswa tambo iya kuti aiwa kripa iya rinochiteera tambo richiruka rachienda rakadaro. Kana rakuenda unoseva pasi rosumudzwa. Saka that's training actually. It's training iyoyo. Saka that's disciplining kuti zvive nedirection neshape inoyemurika and so on. Then koita yeku. So pamama enda pamberi nemubvunzo wenyu kuti saka tinowanzotaura in many cases discipline inopotsa yaita synonymous nepunishment mupfungwa dzedu. Inoiswa musemu WhatsApp group. Musemu WhatsApp group nepunishment. Tangoibatidza nedisciplinary committee and so on. Hamuna kumbotedzawo disciplinary committee. But indoona sekuti
of course kazhinji tinowanzotaura zvakare takanangana nevana and maybe in our conversation icharerekera zvayo ikoko asi everyone in the family has to be disciplined. Nekuti kana sababa ndisiri disciplined ndinotounza chaos mumunhu. Kana samai ndisina discipline zvine zvazvichaita to affect the family. Yes, saka kazhinji iri kuself discipline. And then kochizoda this discipline yekutraina mwana if we neglect it panoita dambudziko. Kana kuti yekudzora abuda mugwara mugrepu wedu akudonha uya kuti udzoke patambo. Saka I think discipline inobata munhu wese kuti mhuri ifambe zvakanaka. Ndafarira kukochekerana kwazvinoita kuti sekuti mubereki uyu anotodo kuve disciplined in order to train. Exactly. That timing yekuti I think iri pazuva ndinotaura nemwana kana kuti kamwe chete pazuva ndinoedza kuona chaagona ndoedza kuchitaura ndichida kuita reinforce a certain direction of character maari. Zvinotodo discipline kumunhu anoda kudisciplina handiti muri kuona. That overlapping very very important. Thank you Dr. Watson. Mai Ngwenya, sure pakashayikwa discipline kune vanhu vanofanirwa kudisciplina nevanodisciplinwa. Panogarika iri pamusha? Sinyoro pamusha hapagariki. Yes. Because kana hanzi hove inoora kutanga kumusoro. Saka nyaya yediscipline inonzi vana havateereri zvatinotaura kunyanya. Vanoona how we conduct ourselves. And i-preventive discipline iyoyo yokutoti iwo hazvitorepi nekuti ndiri kurarama zviri right, wakazviwanepi. Saka tine mararamiro atinoita kwaNgwenya, tine brand redu. Saka brand ndo ratiri kuchengetedza. But saka hati discipline inini I've learned in my way of disciplining children. Kuti there are times when I use a carrot and then there are times when I have to use a stick. But yese iyo inobatsira hapana chinonzi chiri nani kudarika chimwe. Asi inini wacho ndofana kurarama zviri preventive. Because ndikasvika umbana 10 how do I know kuti vanhu vasvika na 5 minutes? Saka hapana kanga achikora mutemo. But if I live right, I'm telling my children how to live. Tiri zvatiri nekwatakabva nekuda kwana mai vedu zvatakaona vachirarama zvizhinji zvacho zvakanaka. Pane zvimwe hazvinogona kuitika kuti maybe even baba wakana mai vasiri kurarama zviri right. Poitawo rimwe rupando rinotambwa nechechi rokuti kumba zvafoirika, but kune kumwe kwairi kudzidziswa discipline. Ikoko zvikafoira futi kune kuchikoro. Koya community inogona kutongoitsa kuti mwana umwe angoti anonzi uyu akasiyana nevanhu vepamba pavo. Ane kamwe kaunhu kadiscipline kaainako kekutoti dzinongoriwo nyasha dzashanda naJehovha kuti pamwe atamba nemwana ari right achingosvikawo kumba kunogezwawo maoko kunoomberwa kana munhu adya. Saka hapana anozvidzidza asina kuzvirarama, asina kuzviona zviraramira. Inonzi mom and dad college. Thank you so much. Saka nemamazi kuti tiri kutiko pano padare tiri kuda kukanda masoko ekushoora. Musha unenge uri binda uchiseka purazi radzuda kana kuti makakata anogombezere vanomwe. Musha uya une hohoho mese makanyarara usina kurongeka, munhu anongozvipakurira achienda uko. Hakuna zvinhu zvine mutemo, hapana panonzi apa tikabva apa tozoenda apa todani. Ndo zvacho zvatiri kuramba misha inozvara nharadada nezviramba kutwasurwa zvevanhu. Saka ndo zvatati tichida kuti tirambe izvozvo tione gwara rakanaka mukati meupenyu. But the next issue yatinoda kuti tibate ndiye kutiko pane nzira dzakawanda dzekudisciplina. Handiti ndizvo here? Ndodzatachida kuti timbonyatsotsenga zvakasimba. Handiti ndizvo here? Ndedzipi nzira dzakawanda dzekudisciplina, kuzvidisciplina kana kudisciplina mwana, kumutraina? Kune nzira here dzakawanda, ndedzipi dzacho? But tisati taenda ukoko, as you gather facts around that, ndakandifunga kuti amусikono here sekuti
panenge pane kachirauro kanenge karuda kagwezvero karuda kutora vanhu kubva pakurongeka ukoko zvichiita sekuti iko akamboti marules acho anombodzikwa nani handiti muri kuona kakuda kutotengesa idea yekuti iko hoho ndo yakatorongeka handiti muri kuona nayo cheripo ameno kana muri kumbozviono mumatv mutumafirimu zvinenge zvoda kukwezvera kakuti iko mwana can be anything but it's still fine handiti muri kuona amino kana muri kumbokaono munyika nezviri kuitika around us and all that maimuchechetera ichokwadi zviri kuita sekuti nyika yanhasi yakuita kunge iri kuaccepta madeviant behaviors ayaya achida kuconfuswa kana kuti kukanganiswa nekuaccepta diversity kusiyana kwatakaita kwakanaka asi musikanzwa munhu anofanira kudzoreredzwa mugwara saka pakuita sekuti hapasisina kunyatsopatsanura kuti discipline ndeipi abuse ndeipi nokuti zvakuita sekuti zvakuenderera vanhu vakutoti mwana ari kuabhuzwa kana kuti ari kudi nenyaya yekuti audzwa zvekuita kana zvekusaita dambudziko riripo nderekuti uyu mwana uyu azoregwa achinzi mugamuchirei sezvaari haararami muboundary yepamba apa nemujuraho mavo anozobuda ouyawo kwedu kwatichatadza kugarisana naye ozoenda kuchechi saka a deviant person ari ega as an individual nemachoices aaita neatenderwa kumba kwavo anonoafecta vamwe vanhu kuchechi achanoinfluensa kuzvikoro achanoinfluensa vamwe zvicharamba zvichienderera saka panoda kuti panyatsopatsanurwa kuti ndepapi patinenge taenda padambudziko rekuti pazoitika kautsinye kana kuti zvaenderera chazonyanya kudzikisa gejo racho rekudzora hazvichaenderani zvimwe hazvienderani nezera zvimwe hazvienderani nekukanganiswa patambotaura pecorrection zvakanganiswa zvacho murango azopuwa hazvisi kuenderana saka kana tichitaura pamusoro pediscipline malevels ediscipline anosiyana mumam and dad college moya kazira kakadai kane kashamu kako zera richikura shamu ichikurawo chozosvikawo pane rimwe zera rekuti shamu yeyeya zvatokwana patakatorovedzera ipapo pakatokwana now taakuchifanira kuti tiende pane imwe mode of discipline saka ndofunga kuti ndizvo zvinada kuti ndingotaura imwe one form yediscipline inogona kushandiswa pane yataurwa the carrot and the stick tinogona kuita futi kudelaya magratifications pane vana vanothrowa matantrums ndikutochida ende ndikutochida izvino totovharira imba yese mwana achichema saka tikasatrena mwana kuti we can delay magratifications chawachemera chiso chaunopuwa pese pawachichemerera tenge titomudzi nokuti muupenyu haungatika wakangozhamba vanhu vese votokutarisa hatirarami tichidaro saka ndo imwe nzira yatinogona kutotrena not to gratify madesires evana wedu nokuda kwekuti atunguridza mhere kudzora mwana zvakadaro zvekutiko haasvike pakutrusta jambanja kuti rinondiburitsira jambanja hazvibudi okay kubvisa simba pajambanja thank you so much maita henyu right toda kutenda ameno ngatirowe kwese thank you for addressing the issue yekuti that attraction yekuti ko zvinhu zvinenge zvakatotipezerera ndo zvacho zvinenge zvakutonza asi handi chipo here ichi munhu achiita akasitorika gift kaainako hereo vanhu vachitaura deviant behavior handiti muri kuona and also what are the forms of discipline that we can employ mukati medzimba dzedu yes advocate okay thank you mchokoshi indoda kurekera kumtemo ndafarira zvetaura namai muchechetere kuti you know what your child might be your little sweetheart bubu zvatechiita zviya okay tichitaura futi zvezvemutemo tochienda kumhiri kwamakungwa ese munhu achangobvawo mhiri kwamakungwa kare totaurawo tonananga tichienda ikoko right kune mitemo iriko
inenge yakuisa ngetani pavabereki or disciplinarians, you know, whether teachers or whatever, but kezvinochitaura mufamily pavabereki kunzi mwana haacharohwi. Kutorohwa is just it's one of the smaller things. Vane mitemo yekuti haudai. Let the child be. Muri kunyanya kuda kumudzoredzera muchimuisa muruti yenyu mimi, it's as if you want them to live your life and you know, live your dreams. But let the child be, let the child explore and find themselves. Vazive kuti ndezvei. Hanzi namai muchechetere chimwana chine 2 years chinombonzwa nekashamo. Uyo ko panonzi musamubata. Mwana angaende kunoti kona, iwe hausati wanzwisisa kuti noti kona inorevei. Muri kunzwisa nyaya iripo. And so you see a lot of parents sometimes vamubva vangosiya mwana wacho kuti hana simba rekumudisciplina. Mukaona vakuma 12-13 years vanenge vakurura vana vavo seshumba. Vachitoti mami keep quiet. Unosangana mushopu achishaudha mai vake. Vekuti unoti naimi tadi kokwira ndege tenda kuZimbabwe ndambomutorera mabrosi vosera kuti uyu akapiwa 1 anenge aright. But ndo imwe discipline inenge iri kunetsa futi, saka maybe tikazotaura futi tichiti tobatsira sei avo vari kurambidzwa nemitemo kuti vatandavare matandavariro atinoita isu tichirongedzera nekudzoredzera vana vedu. Todine vavo kuti mutemo uri kutokurambidza kuti uite zvizhinji pamwana. Because idifiwa pane munhu akati iko hadzi ukatoona kutorova mwana watozofoira. Kune kwaitofanirwa kutotangira kwausina kutanga. Yes, and therefore wakuzomurova. Handiti muri saka kakutenda karimo muvanhu kakadaro kwekutiko mwana ngaangoputika aite imizoonayo mukashamisika mashamisika nezvaazobudo ipapo. Handiti muri kuona. And after all munogona kushamisika imimi because nekwamuri kubva, but akazobudawo anotoona vanhu vanotiko hatisati tamboona munhu akanaka fani kudai. Handiti muri kuona. Saka ndo zvakuda kuti zvinetse izvozvo. I mean, not Dr. Watson Mbira, do you have anything to say on that, or we can move? Ndofunga kuti nyika yedu iri kuramba ichioma kana tichitarisa pasi rese pakuti vabereki space yekuti munhu akwanise kuexercisa tingangoti kodzero dzaanopiwa naMwari pakutraina nekukudza mwana. I think munyika dzakabudirira zvikuru sei it's narrowing sezvataurwa ipapapo. Asi ndofunga kuti zvakakosha handingazivi, saka ndinofunga kuti kuvabereki lese vari munzvimbo dzakadaro of which vakawanda hakuno kuti tine freedom tine mabros iri kukura zvakanaka. Saka ndinofunga kuti pane 3 dzatambotaura dziedzi dzekuti tine self discipline, toita yetraining iyi as a form of discipline, kozoti iri corrective iyi ndofunga vanenge votosimbira ne2 idzi dzekuti self discipline in terms of being exemplary, kumodela behavior yaunotarisira yacho kumwana. And then kuchiti pakutraina, pakutaura nemwana and so on. I think ndo dzinenge, but iye reinforcement through law enforcement I think ndo inenge yachallengwa zvakasimba. Saka ndofunga kutosimbira ne2 idzi kuti zvinge zvinoita zvakanaka nekukumbira kuna Mwari kuti ndo zvazviri. Mwari vanotibatsira under such circumstances, I believe. All right. Saka maforms of discipline tambotsokodzera ndizvo here kana kuti pane zvimwe 2-3 zvinoda kukandwa. Yes, Elder Nyamazana. Yeah, I think pane maways discipline vana akati one day, especially takanangana nevari kuma-restricted areas singabvumirwe shambu. Isusu hedu takasununguka shambu shambu totabaradza chaizvo. But I think pane imwe yandinobelieve ini kuti inoshanda yema-rewards, using the rewarding system.
yekuti ko for example mwana arifana kuita homework womuudza kuti ukaita homework yako maybe katuni anofara ndo paanozokwanisa kuiwana kana wapedza homework yako katuni wodi wozowacha asi kana usina kuita homework katuni achi hapana. Saka I think inongodazoda kuenda nenge shawana mai dangling the carrot sort of so that kuti mwana anoita se exactly then imwe yacho itori yekuti mabva mandirangaridza nyati ndikubata muromo sorry pane pa vana vachiri kuenda kuzvikoro vasati vaenda kumacollege pane patakati ko A ine mari yakati B ine mari yakati ndingiri ine mari yakati ine zvakati pakarohwa chikoro yedu and we were faithful unza ndingirikire yako mari ipapo tichi A yemabhi ndeinde munhu woverenga zvinhu zvake oita sei unotambira yaunoda murwi unonge uri papa yasara indotora ndochengeta handiti muri kuona. Saka I think the other rewarding system inotori praise chaivo. I think imwe problem ndakaona especially manje African parents panenge pagona mwana hatitauri but paanenge azotadza manje ndo patakudini ndo patakurowa kana kupopotera but I think the rewarding system inofana kubata even the emotional aspect yemwana zvaagonawo tokomenda by so doing we are reinforcing good behavior. Saka izvozvo zvakakosha izvozvo it's another way of doing it but imwe way is yekumodela positive behavior iri preventative in nature then I believe it's also especially using the storytelling approach for example. What I've learned is vana vanofarira ma-stories. Saka pane ma-stories aya anenge achinzi ari educative. Yekuti like pane nozi ma-bedtime stories for example. Bedtime stories is quite excellent stories dzekuti mukadziverenga so you can then discuss nevana kuti okay from this story what do you pick? For example, there's one yanombotanga ndatofara tichatoga chitara kumba kwedu yevana vaijamba moto and wabva vanowira moto and they spend some time in hospital and all those things which mubvunza mwana tarisa marwadzi randa Jackson and all those things so they will then learn to obey my rules kumuudza kuti ukasatera mubereki this is the end result. Saka you can actually pick some lessons from those stories. Children love storytelling. They love stories actually and those stories are moral stories that can then help to shape behavior. Thank you so much. Maita, yes, what is another one? And ndikuda kufunga kuti nyaya ye-disciplining tiri kutaura across my ages ese. Right. But you find kuti pekutanga pachona panonzi train up a child haasi musikana atokura kura atoti tinoita tanga kahabit kekushanda nevana handizi kuti marudzi api vanoti the first 5 years dzemwana haatombooni maid or anyone anenge ana mai kuchinzi mai ndiye first teacher. Saka isusu nekuda kwekuoma kwezvinhu zvemuupenyu mamothers haasi kuwanika paupenyu hwemwana saka we miss out because vana ava havana kutombofanana chero dei tikati tikushandisa stick ati asi mwana wese anoda stick umwe anotonge achitori right zvokuti hapana pokuti chero mukada kumutsvakira stick hamutogoni kuishandisa mega motongoona kutoti ane tunhu twake twakarongeka. Saka ndikuda kufunga kutoti inini nyaya yedu kumwe kwachona it's a scrambled egg there's nothing we can do about it. Pato mwana akatodhamejika takutongomuisa kuna Mwari kuti Mwari vatiitirewo nyasha because zvimwe zvacho zviri kutofrustrata vana vamadrugs zvese zvakawanda zvatisiri kubvumira but kwazviri kubvira kwazviri kurondwa nemuvengika ndiko kuya kweko kuti haasati ave nevoice rokukupindura. Saka inini ndinofanira kucreata relationship yekuratidza ye-love and working with nemwana but hatichisina time yacho tiri kutsvaka kurarama tiri kutsvaka mari. Saka when we parent with God like God and for God it's being there. Our God is an ever present father. Saka isusu hatimo muupenyu hwevana manje pane time dzavari vana vevasikana time dzavari vana vematicha ndevedu kwekanguva kadiki takatoneta. Saka we can blame everything else but ourselves and I think chimunwe chediscipline chinongedzere patiri kuti for those who can invest more time muvana because it matters nhasi havari right ka but mangwana kana vakurwadza
chero peace nemari yatashandira zvinoshaya basa teta kuvashanyira majeri. Saka where we can redeem kana vachikwanisa kuti vaende kunyika dzinorohwa vaunzeti vaendese kurovera ikunoku so that imimi munoridhima some. Ndaifarira Mshokoshi andodarika endiwedzere papa yekuti iko nigirikiri disciplining through friendship. Yes. Kumutora mwana yoita shamwari yako that bond yeungoti angoziva kuti I cannot do that. Yes. Yokuti andotya kurwadzisa mai vangu because you guys are friends. You are friends. Saka vana vedu are friends with everyone else except isusu. Saka tinongotanga papoint yesuspicion yokuti tiri kutonyangirana tiri pane chatiri kurwira. Saka tinoda muza kuti no hatisi kurwa kana ndikasakubatsirani hakuna anokuda pasi rese kudarika ini. Tichidzokera kune zvavanga vachitaura vese macontributors kuti aiwa mwana ngazive rudo more than discipline. Thank you so much. Yes, Advovo, you really wanted to grab it and come in. Ndaipova nemwe wevana vangu vandakarera. Aiti, when I tell my friends, I tell them that my mother is an iron fist covered with roses. I couldn't believe it. I said, really? Shikanza waka. Nekuti munoona maruva vachinhuhwirira, she will hug you. She will, we'll go to dinner together, we'll do this, pick you up, help you with homework and everything. But when time comes, when push comes to shove, ndinorangarira Bible, richiti foolishness. Mozatogona kutaura, and I love friendship yataurwa because it's so important. I love positive reinforcement yataurwa, it's very important. But Bible kana mbonzwa roti rikainditi ende Bible, rinoti. Foolishness is rife in the heart of a child. Proverbs 22 verse 15. Right. Folly is bound up in the heart of a child, but the rod of discipline drives it far from him. Thank you. Apa varitaura shamu, havasi kutaura kuti discipline will be okay, but hanzi shamu. Ndizvozvo indorangarira inini tichiitirawo vari kunze kwenyika. Ndotorangarira shuwa vamwe vanozoti regaitendese mwana kuhigh school uendeswa kumission school nekuti anetsa handitika maybe kuna naAmerica kuna naAustralia ukanetsa saka ngamboya kumba vanosvikako vari macelebrity. Chekutanga ane accent. Hamuzive zvinotita accent isusu vanhu vatema isusu veganda redu iri. Tetotomona ari munhu yatopedza zvese. Saka anotosvika ari hero. Saka sometimes discipline yamunoda kumupa nokumuendesa kumission iye achibva kuSheffield zvinogona kushaya basa. Maona nyaya iripo. Saka dei zvaita kuti pamunombouya pepe muchishanya kana kudini shuwa mwana ngauye ndotorangarira pane vamwe mukuru wamakurukota pane vakuru ndofunga inoti vanga vari ambassador kunyika ipi vana vachirura vaingovodza kuti iwazve Christmas tiri kuZimbabwe tondogadzirisana ikoko ende vaitoziva kuti zvitadzo zvangu zvese vachiburuka ndege and it became a reference point which carried them throughout the year kuti usakangana Zimbabwe paChristmas tiri kudzokera uko but find means and ways. I love zvataurwa navakoma vangu kuti pane zvimwe zvinhu zvofanira kuitwa mwana achiri mudiki. I know I have a friend of mine angachitoti inini vana tusati tonanya kuziva chinyi ndakatoti tishwap tusati tavakuziva marights vasati vakuenda kuchikoro kwachona kuti vandotaura kuti I was beaten, I was what, but hanzi ndaitochishampura zvokuti now wamuromo. Now they can go and maybe report and say ndarohwa kana kuti ndazodaya but handichatombobati munhu but reference point tinayo. So maybe it's also when to start disciplining and how much, nekungovawo disciplined enough to discipline properly without zvamotaura zvazvo kupanira mwana kumadziro. All right. Thank you so much. I wanted to say kuti as we move forward, what are some of the consequences the indiscipline? Kuti
pamba hapana A kana B. Munhu anongopakura chikafu endomukona make achidya. Mai vari kuhameno atoro chibhakiti chekugeza anosvikogundurudzana nepatsvairwa achidiro achienda akadai iringori besanwa kunge pamusika but muri mumba. What are the zvinopinza pakadiniko? What are the consequences? Yes. All right. Mwana asiri disciplined anokura kuva an adult asiri disciplined aramba ari mwana. Ende munhu akadaro haagariki naye. Ende kutangira mumba macho haatogariki naye. It's very sad kuti nenyaya yekusava disciplined iyoyi kune dzimwe mhuri dzine vabereki vaakutotya vana vavo havachatogone kugara naye. Vanoda kutoti atizoti ndiani angatouyawo kuti atibatsire. It's now a call for help for them. Havagariki naye, haashandiki naye, haana productivity haachaita, iye wacho haachagone kuzvichengeta, atova burden. So panoshayikwa harmony, upenyu hauchatofadzi. Munhu wese hatichararamiri kufara nekushumira Mwari nefellowship yemhuri pasisina. Tiri kurarama for safety in this house. Because we are keeping ourselves safe from this person ane deviant behavior. Saka ma-consequences acho ari far reaching, mamwe acho anotorwadza zvokuti vabereki yangu vamsodzi. Hapana chimwe chamina matoka haisiri yekurumbidza Mwari. Iri kungodemba pamusoro pemwana. Saka ma-consequences acho anorwadza tikafa. And also muri kuona kuti kana mwana akura uchinyatsoona kuti mwana uyu kauri zvinenge zvinotinetsei, haana kurodzwa, haana chaanonyatsobata chikanyatsobuda, they are not disciplined. They can sleep up to any time, they can see TV up to any time. Akakura choita chimunhu uri kutogadzira murume wemunhu akadaro. Ndo dambudziko racho. Uri kugadzira mudzimai wemunhu, munhu acha amen. All right, ndikazogumbuka gono what are some of the consequences? The indiscipline. Rega nditore ndiri kubva nekuseri kwacho kwechikomo ichi. Unoziva kuti gomo rine mashepi akasiyana nekuti waritarisa uri kupi. Saka indiri kuda ndombotora semuenzaniso tichitaura nyaya yediscipline. Point yangu iri yekuti kana pasina discipline, dai vari ambuya vangu maichinengo vaiti zvinodzikisa GDP yemhuri. In other words, potential neproductivity yemunhu inodzika. Then zvinogona kuenda into deviant behavior inogona kuunza codependence yekuti yakuchidrena kusveta even imi wacho muri discipline mato busy neiyi. Muri kuona you are channeling strength and resources towards this person. Zvinosveta zvinenge zvakusveta. Asi rega nditarise timbotarisa maybe muenzaniso 1 or 2 yediscipline nezvainogona kuburitsa. One of the interesting cases for me is the case akazoitirwa movie inonzi King Richard, baba vevasikana vetennis ava. Vasikana Venus naSerena Williams, Richard Williams. Munoona kuti paakangotanga nyaya yetenisi matangira yakaita, I think aiona news paitambwa tennis somewhere, zvikanzi musikana uyu atamba uyu atowina, I think it was $40,000 or so. Yanga iri mari inenge yaidarika iye yaaiwana pagore rese. Andakabva ndati, what is this? I'm in the wrong profession. Ndokubva atanga yekutrena zveka. Ndokubva achiti right, pavana vandichaita, they are going to be tennis players. Ndokubva anyora a document, I think over 70 pages. Yekuti zvichafamba sei. Vana vacho pasina. Vana vasipo, vasikana vanga vasipo. Ndokubva vazoita vana. Yo vasikana tu vai. Document ranga ravepo. Rekuti these are going to be excellent tennis players. Saka hapana chakaitika nechanzi pai. Vasikana they had no option but to be champions. Saka zvavanodya pavanorara kubva turi tuchechi baba iza kuti machampions kusvikira zvavari izvi nhasi. I mean,
that is discipline. Yes. All right. Yes, yes. Baba vaTiger Woods. Tiger kuzvigadziraga. It was the father. Wow. Kana katarisa Mozart, the great music player. It was the father who created a child prodigy ku music in Mozart. Haana kuzvigadzira. Floyd Mayweather. Wow. It is the father. Akati, I want to make a boxing champion. Munhu wekuti anokwanisa kuita 50 professional matches asina kuluza one. Mari ichingongana chete. Ndosaka middle name yake iri Money. Floyd Money Mayweather. And angoita nharo naye iripo zvishoma. Aitoripo. Saka unogona kutoenda paya iripo. Kesti Coventry wedu. Isi takazomuziva vazhinji paakawina gold. Painzi president wakapotsa vabuda mubathroom asina kupfeka vakanga vachigeza kapa akanzi asimudza. Akanzi nono kune vana dzokere. Kuti timbopfeka. Vachida kupembera. But wozoona kunzi kari 3 years old kaiswa muswimming pool. And so saka hazvina kutangira kugold. Saka in other words signor ndikuya pamubvunzo wenyu kuti zvinogona kuenda wrong. But ngatifocus zvinogona kuenda right. Kana discipline. Saka tikuti kana pasina discipline ini ndikashaya discipline sababa ndiri kungoita zvese uko. Ndinodhiritsa mhuri. Ndinoconfuse vana. I'm going to cause heartbreaks. I'm going to destroy the family. That's true. Inini ndikawa source of epicenter of indiscipline. I'm going to cause indiscipline. Yes. Ndinenge ndasponsor donor weindiscipline in the family. Muri kupaona. Saka zvochiita zvimwe zvinozoitwa nevana deviant behavior anotori mareactions ezviri kuitwa nevakuru. Muri kupaona. Zvataurwa zvakunzi uyu paritogadzirwa murume wemunhu, paritogadzirwa mukadzi wemunhu ane indiscipline. Don't expect kuti pachaita discipline uku. Saka kana pakawane discipline muri inokwanisa kurealize potential yayo, and the members of the family will unlock their potential. That's true. That's powerful. Amen. Thank you so much. Amen. I met another person aitiko pastor zvese zvandinoita izvi aiva aware kuti iko tinotongoshingirira. What do you mean? So my father never taught me anything. Yeah. Wow. My father did absolutely Finding my way. Nothing. hapana chinhu chandakambonzi ichi chiite. Kuti step on. There's nothing that I was constantly told. Kana kuti muka this time. Muka indongo kumuka makuseni kwaka. And there was nothing like that. It was just free range road run. Saka ndotongoti ndikatongoona zvinhu zvichikurudzirwa pa YouTube nobozvitraya mutomboito izvozvo andina muri because my mother did nothing. My father didn't tell me anything. I don't even know kuti iko chekushingirira chimbori chiko muupenyu kuti uite munhu kwai. That is not right. Mukati meupenyu ipa vana vako purpose. Chekushingirira. Let them chase a legacy yauri kuita instill in them. Mwari dai angakukomborerai kuitira zvakanaka. How can families now best ensure kuti iko there's discipline mukati memusha? Tingaita sei kuti iko paito kakugadziriswa kakunatsurudzwa ne a certain path that needs to be followed. Yes. What can families do? Yes, my mchechete. I think as families tinogona kutanga by speaking out. Mom and dad college yanga ichataura. Yazara vabereki. Vano vaiva mamchataura noti akarembera nepuriji voti musamudaro kana anozochema. So there are enabling tendencies by our silence. Patatotanga munhu tatotanga kuona munhu achisvika pamba na 8 o'clock. Tobata kuti kwaswerwa. We did not say anything. Patatoona kuti mapfekera yasandiwo tobatati ndozvavanoita. We did not say anything. It's my enabling tendencies. And vana vanotsika netumatozga ona kuti muri kuti chii aiwa zvakanaka kusvikaisa gumbo rese kusvika iye nemiri wese atopinda because taka enabler nema tendencies ekunyarara by our silence tichifunga kuti pamwe ndiro rudo.
saka what we can do is let's not keep silent ngatitaurei tisazotaura too late tamambotaura zvezvekuti tichazotanga kuda kudzora munhu ane 15 years kana kuti munhu 27 years mapfekero ako haaiti paakatanga takapaona ende takanyarara saka as parents ngatisanyararei ngatitei purpose yataugwa iyaiya purpose it in your heart to discipline as we go yatinongoita concept yemukitchen clean as you go ukamirira kuti singe chazara kuti pam kudai so uchazozvona ndiro dzacho dzichakurwadza kusuka saka as we go tikutoita tichitsvaira tichitoti zvakashata totozvitaura patiri kuriwarda paipai the other side is to say no kune behavior yatisingadi ngazvizikanwe ngazviringe munzeve dzevana vedu kuti it's there and let's not keep silent. Thank you so much. Maita, yes? Yeah, what can we do? Maybe kungwedzera pane zvataura namai Mchechetere. Inini I believe in modeling a certain behavior and also sometimes being firm. Saka I think those two things should go hand in hand. Pane pangu panofanira kumboshana shamu chaivo. Kutomborowa zvinorwadza kurowa mwana, but I think pane pangu panofanira kungozvipira kuti izvi zvakuda shami. But inini hangu personally I normally am more inclined to modeling a behavior. I think as parents, especially Christian parents, sometimes we make the mistake yekuti atitori time to understand our children. It is very important to understand your children. Then you apply age-appropriate disciplining techniques. Because challenge, it can do, for example, my dream is to see my kids grow to be Christians. But the problem is that they will such Christian standard. All right. So even the way that it's not a family worship, it should inspire kids kuti zvinzvona kids ndosaka muchiona sinyoro panosvika vana 15 16 years vanogona kuluza interest because of the way amakaportray nayo religion in the family. Zvakafana, for example, we do chapter a day woti mwana ane 2-3 years moti tiri kuverenga Psalms 150 ine mavhesi anosvika vana vakangonyarara vachingoteerera. Revelation chapter 13. You see, that does not motivate them. So I think we need to inspire, the kamwe kachidokwa kakuita zvakanaka kuvana uchidzika kuenda kulevel ravo iwewe. If it means kutamba nawo makadzi muchita sei pane game yatombotamba umba kwedu rekuti, for example, toita chiwande hide and seek, time yeworship. And you say after worship, okay, what did you learn from this? Just takarasika and all those things. And they love it. So I think it's good to just to find age-appropriate ways of instilling discipline. No bad things. Thank you so much. Maita, I think I would want Pastor Watson to conclude after they would have said. Maingwenya, please. Ndofunga ndakungotsimbira pane zvataurwa naElder Nyamazana naMai Mchechetere. What I also think is parents must learn to de-roll. Pane munguva yekuti you are not the disciplinarian nguva dzese. At times you need to be their friend, and you learn even more from them. Isusu tine zvatiri kufunga, they live in a world yatinomborarama. Mapressures avo mamwe hatitoazivi. Saka vana vanoshaya kwekuoffloadera nekuda kwekuti family haina maprinciples anobvumira vana kuti vave vana vataurewo vasonukisa. Ndofunga kuti let's create a conducive environment inobvumira kuti vana tigone, like what you are saying, kutamba navo. I think you were mentioning earlier on how my children prank me most of the time. But I'm not that mother wekuti ndiri kungoita majokes nguva yese. Ndinototyisa zvokutodaro. Ndinototyisa zvoti vanhu vakatibvunza kuti vakadii vasikana ndoti vangadi vana mai vakaita sei. Saka vanofana kuza pekufara nepekugumira. Saka we need to draw my boundaries. Wozati tikasvika pamutenderi hatisina kumira zvakanaka. But I think ngati sema principles anobatsira kuti vana vedu we parent with them in mind, because vanhu vakuru vamwe vazhinji vakatokanganisika, but vana pachine hope. Saka let's think about the children and their future, because isi tichabuda muupenyu vachasara vane upenzi hwavo. Isusu tichaoneka pavana vedu kudarika chiri kuoneka patiri vabereki. But what are we handing down kuvana vedu? Saka let's be ngativanzwirei tsitsi, because vanorarama munyika isina tsitsi.
inovabva yavaratidza kuti havana zvavainazvo ende ichiva sideline, they will never amount to anything. Okay, thank you. Yes, Advovo, then Dr. Watson will finish it. Ndizvozvo munoziva our God is a God who sees the end from the beginning. Oh, yes. As parents, we need to know our job. Okay. Kana taita vana. In fact, vana vanotanga kurongera usati waita vana. Our challenge is the kids are just an accident or we think it's the result of procreation. Yes, it is. But vana vanorongerwa. Saka mwana anototangiwa discipline. Achiri mudumbu. If you want to train a child to be a sharp mind, anditeka kana uda kudzidzisa mwana kuverenga chaiko chaiko, mwana anoverengerwa achiri mudumbu. Kutotanga kutoti right tisati tarara ototanga mwana, the first thing chaanoita achivhura maziso bhuku, kana uchida taite zvamabhuku vanodazonetsa kuti iwe haugoni kuverenga iwe wakazo, and yet mwana haana kupiwa that discipline, haana kupiwa that culture, anditeka. Saka isusu kana tichiti Mwari wedu sees the end from the beginning, why are we not parenting our children being like our God, seeing the end? What do you want? Barack Obama knew he was going to be president, and that dictated his behavior. It dictated how he was doing everything. The college was deliberate, the school was deliberate, the friends were deliberate, everything, even state yavaigara. Kuti this state ndikagara nemwana wekwekwe, kuti there's anything wrong with kwekwe. But ndikagara nemwana mukwekwe haasi kuzoita chiremba zvandoda kuita. Saka which is the best place? You know, when parents are so involved in that kind of parenting, nekupa discipline, the results will be obvious. Amanza zvatara nakoma wangu akati vanga vachazodizve vana vana maiseni, you know. Tikaradandira kuti vana vatekerera kudi so vapa watanga achaenda nepi nemubereka akarongeka kudai. Saka as parents we need to be disciplined ourselves. Okay, thank you so much. Ndoda correct. Vakaita seni kurova. Kurova nekuda. Sorry Mshokoshi, just one thing go eda zvashitara na Elder Nyamazana panyaya yema maybe vamwanga kubvunzwa kuti what other activities can you do? Inini ndandine tuvana twakawanda twatine ma different ages and age group from 4 to 21 and saka pa worship time taingoti topanana maduties, munhu anoita maduties 2 days tichienda nanditika whichever day you fall on, and when it's your 2 days you choose the activity ichaitwa, you choose the worship ichaitwa, you know. And I remember the youngest kaigara kachiti karoda maquiz, saka mwaitofunga kuti quiz pamuna madhodha namadhaji tata quiz, but she was excited the whole week planning this 4-year-old 5-year-old planning. It became relevant to her, and throughout mwananga achizoti saka inini ndichada is my turn, and I'm being given a voice, and this is a family activity, and I'm a part of it. Okay. Thank you so much. Dr. Watson? Vanoti Napoleon Bonaparte aipa 3 final instructions kana army yakuenda kuhondo kuma generals. Aiti number 1, be clear. Number 2, be clear. Right. And finally, please be clear. Nekuda kwekuti dzimwe nguva sevabereki tinotaura more zvatisiri kuda kuti mwana aite than zvatiri kuda kuti aite. Saka tongoti musasvibise mumba. Oitei. Kumwana hazvisi clear. Are you getting that? Saka clarity is very important. And then munhu akataura, vamwe mai vakataura some years back, mai Chiseve vachitaura kuti munoona kana mwana ari mudumbu mune maboundary. Anoti anenge achikura anozotanga kufila kuti mune boundary, pane pandinoguma. Kana abuda ari kutsvaga boundary idziya dziya. Saka andakuziva kuti ndiri kuguma papi. Are you getting that? Zvino kana akangotambarara sorunyemba achingoinda rinogona kuzova dambudziko. Saka discipline ndoye tiri kuti iri kudzora kuti chero nhanga chairo
chero rikatambarara richienda kumunda wangu unotodzora kuti aiwa ngariberekere muno mumunda mangu kwete kuti ronoita manhanga mapudzi uko kwatisingasvikiri ende mapudzi anoita mberi kauko haite padhuze veka otherwise yese anoitirwa kumunda anoitirwa kwevamwe saka that discipline. So ndofunga kuti clarity and then kuva exemplary pane zvatanga tichitaura and then be consistent. Be consistent. Rimwe dambudziko rinoitika kuti nhasi taita ungati pasina zvaitika mumwe musi topenga zvekupenga zviya and saka pane inconsistency. Saka consistency is important and then persistence. Zvinhu zvakasiyana asi zviri closely related. Saka consistency kana tati ichi hachiitwi kana kuti hachiitwi handiti and then tochiwa persistence patience yekuti mumwe munhu anokwanisa kutora longer to conform but we must have that patience kuti zvinotarisirwa zvigoitika. So I think tinongopedzisira ipapo. Proverbs 22:6, train up a child in the way he should go, even when he is old he will not depart from it. I know kuti kazhinji tine one way of interpreting this, but at the very least this is actually an ambiguous text. Nekuti the original language does not have the modal should. Yes, it doesn't have that should. Saka inenge chingoti train up a child in the way he goes, even when he's old he will not depart from it. Zvichireva kuti zvauri kumudzidzisa izvozvo kusamudzidzisa izvozvo haumugoni nekuti dehwe rinopetwa riri nyoro. Are we getting that? Saka one way of reading it, the common one, is to look at it as a promise. But the other one, it's a warning. Yekuti haumukwanisi zvauri kusiya ari izvi kana azokura. Saka dai Mwari vatibatsira kuti isu timire maybe tiri kupromise. Tisabatikane tiri kune warning iri kunzi hauzomukwanisi. Discipline is so important. Asi inotangira nesu vanoenforce. Exactly. Chimwe chinhu chichakuuraya ipadiscipline apo kusawirirana baba namai. Confusion yamunoisa kuvana achiti zvinobveko baba vachitiko ndo over my dead body. Saka pakudzidzisira vana vanopfeka vomira namai vakapfeka kuti saka mudhara wacho toda kunzwa kuti achati kudii, anotitandanisa tese here pamba kana kuti anotiita sei, handiti muri kuona zvinoyotiko. Saka ndotandanisa muri yese enda mustriti zvino zvandiri erida, zvino zvandiri pasta. Musha unorwiwa right at the core pakuti baba namai musha une hasha uyu kana mazano ese atiri kuita idisho haakwanise kubatsirai. One of the things that you can do is to agree on what you should do kuvana kwenyu. Ende zviya zvinonziko akadzidzisa vana vake kutamba tennis akaita sei kuna mai vaisapota kuti vakomana zvakanaka izvo, asi kana angoma zvipiko chimuti icho chetennis ichocho chigomuitise chicho vanoita rombe ava baba vari kuedza kudai mai vari kukakato vakadai. Hazvipude pafamily matters tinokurudzira kuwirirana tichipeta dehwe redu. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, mushokozve pachirongwa Family Matters. Amen. Imba zvekuneni mazwi eupenyu ngandione kunakawo mazwi eupenyu mazwi akanaka anondidzidzisa mazwi aya akanaka mazwi eupenyu mazwi aya akanaka mazwi eupenyu Kristu anovapa vese
mazwi eupenyu. Inzwanyi imwi vatadzi, mazwi eupenyu. Anotipa tese, tinozoma vake, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Raura zvevangeriro, mazwi eupenyu. Vese vachasunungurwa, Jesu muponesi. Unotishenura, tipinde kumusha, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu.